Pane mamwe video yatisina kuradzai panyaya yatakakava kwamurehwa yagogo iyaya vekupondwa nemuroora. But ndoda kuti kana maona video yataposta yachief yaSabhuku vachitaura kuti vadzingwa parufu, mozonzwa zvakare video iyi apo muchinda uyu wokwaTekenende anova ndiye angari hanzvadzi yemufi. Kuti munhu haafanira kuvigwa. Isusu chandiri kuratidza ndechekuti ina handisina kuona munhu anoti Tekenende achibata apa. Vana vemufi varipo, imimi hama dzacho muripo, itai. Saka kubatsirai kutora bhodhi yenyu kubva kuHarare kuya panapa. Chipedzisai. Haachapinde, ndinoda tiri kuti torai iyo. Akuchinja zvinhu yani. Makuti tisi manje. Hata muri mune dare rekuti muri kuda polisi here. Hata muri mune dare rekuda mapurisa. Mapurisa amakatadza kudaidza kusvika pakufa kwemunhu ndiwo amakuda kuzodaidza kuti aone chituyu. Imimi muri kutokonzeresa imani vacho. Saka hausi kuda kukontrola here mhuri yako. Aiwa, imimi gerons. Hausi kukontrola mhuri yako here. Saka tomisa burial order kuti inoauthorize kuti burial ndaitwa. Saka imimi mondizwa kuti haichaitwa nekuda kuti mune marights enyu. Mune marights enyu mushando wedu, hamusi mushando menyu. Mushando wa ana right yemushamu hausi musha wenyu munawo kwamunogara. Makambovapa siko vagare pano tiri mazimbabwens tese 4747 mamurehwa tese. Hamutonge kuti izvoni munhu haafanira kuvigwa nenguva wozovimimi mukuda kudya nekuti makudya chii. Hakuna zvakadaro muri kutsvanyirira. Ndo hurumende wenyu muri kupimimi makanyora papi wenyu mutemo. Traditional act yani. I'm not traditionally. The young generation, I don't know that nonsense. Nonsense when you traditional act. Azijane. Traditional act is nonsense when you. Amutipondere hamani nyeo. Traditional act. Naurere. Nanu kwakaizwa vanhu vabuda makusini mafoshoro akadzoserwa mumba baba. Vambiki vaenda kunotsvaga andameno ndiye Sabhuku iyo havangauya. Meno vamwe vana baba tundo vatozoita kuti zvifabe baba. Saka imimi chinangwa chei ndechekumbira kuti baba titenderei tiratike. Imini ndaauthorize. Baba venyu ndiye authorize. Baba vachifona. Ndafonerwa imini. Vemumushamuromo havanombondipa chinhu. Sabhuku vari kupigwa kuti hausi apolisi pamusano haasi kutonga kana chinhu. Polisi ayai haina defense. Why? Ndozvavangokuita ivo. Nyaya ine police case muda kuti uomesera muda uripisani tisakaponda here jairira mungari maponda amweni motiripa uda kutiripisa chii isusu hanzvadzi yedu ndo yakaponda tozitoripa isusu vanhu vekupikwa dhoketi riri kushanda nderekokokuharare Sabhuku wakaitei pakapondwa mwana
panga pakaoma parufapa paitoda kutoitwa makakatanwa and hatina kuzoziva hedu kuti chichakazosara chiitika nekuti takazobvapo takumhanya-mhanya. Asi ndoda kuti mundiudze kuti munofungei nenyaya iyi uyezve ndeupi ari wrong, nekuti nyaya yanga iripo ndeyekuti avari kuti toda kunzwa tsananguro yekuti hanzvadzi yedu yakafa sei. Ava vachiti tangai maviga munhu mozoita tsananguro kana mozotaurirana later. Panonzi pakatorwiwa usiku tisati tauya uyezve pakatoitwa makakatanwa ekuti vanhu vaitoda kutokuvadzana.